Hi guys, welcome to TFF's TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Tinashe Mutarisi weNash TV Zimbabwe anyora kuti iye baba vasina basa achinyomba holiday naisa ex-girlfriend yake inonzi Chelsea nemwana akanyora kuti Muku Junior. As we all know, holiday haadi kuchengeta mwana wake wekutanga, ari kudedzera kuti Chelsea akauya ega kuzobisa sketi ihure. Ndo zvataurwa zvanyorwa neNash TV. Asi holiday arwadziwa akanopindura akanyora pastatus yake akati muchandiguta. As we all know, vazukuru vambuya nenda vazotaurawo zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munauya akati munhu ungabve wavenga mwana wako to this extent here sure regardless of the issue with the mother. Mwana anozivei, ngaasadaro. Munongoziva mega holiday nengoma yake yekuti ngaasadaro. Saka vanhu vari kushandisa mawedzi engoma dzake dzaanoimba. Mumwe munauya akati he is not the one who's angry, it's that girl Kimberly, the power of a woman. Mumwe munhu akati even if you demonstrate that is his firstborn, whether he supports him or not, hazvina basa. Mumwe munhu akauya achiti iye ana Tinashe Mutarisi must learn to mind their own business. Ngavasiye mwana aite life yake, vari kureva holiday. Mumwe munhu akauya akati pane gwati kwarakabva havambondirove for nothing, pane nyaya kwadzakabva. Mumwe munhu akati iye rega rirohwe nonsense yemunhu, pane mbama kwayakabva singing zvangu. Mumwe munhu akauya akati I stand with holiday iyo Nash TV Zimbabwe yambozviitirei ine dzungu. Mumwe munhu akauya akati iye Kim hana kufara, ndiye ari kukonzeresa. So guys, handizivi tinoti kudi vaenderera mberi. Mumwe munhu akati why akavenga mwana wake kusvika palevel iri. Mumwe munhu akati ndiye Muku Junior, hatinei nezvokuti wati ndo firstborn iyi. Mumwe munhu akati this is wrong, this is personal, musadaro vanhu veNash TV vana Tinashe. Mumwe munhu akati iye akaita imwe show ngarohwe feature kusvika akuda kuchengeta mwana wake. So guys, handizivi tinoti kudi. Vamwe vanhu vari kudedzera kuti maita basa vanhu vekuzvishavane, vamwe vanhu vari kudedzera kuti maita basa vanhu vemakorokoza, mufana uyu anozvida maita basa. Mumwe munauya akati dai vakazozvitema nematombo zvikafira ikoko. Mumwe munhu akati ane dzungu mufana uyu. So guys, handizivi tinoti kudi, asi vanhu vadedzera kuti aiwa ngarohwe. Munongoziva mega holiday anga ine show kwaarohwa kuti anga achafa paapefoma for 10 minutes instead of 2 hours. Saka vanhu vanenge vachidedzera kuti ngarohwe, havasina basa nezvakawanda. Mumwe munauya akati the rightful heir to the throne is the next ruler of the kingdom if all things were equal. Vari kureva iye mwana ari kurambwa naholiday. Mumwe munhu akati thank you zvishavane. Mumwe munhu akati ozomuposta chete mwana wako, thank you Nash Paint. Vamwe vanhu vari kudedza kuti tinotenda Nash Paint. Nash Paint ndeyaTinashe Mutarisi, saka vanhu vari kudedza kuti ndimutarisi chete. Mumwe munhu uya akati I would like to take this opportunity to thank Zvishavane and the rest of Midlands. Mumwe munhu akati baba vasina basa. So guys, ndo nyaya yanga tauya nayo. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka for holiday. Akarohwa kuti anga achafa zvinezvi. Nash TV yaposter ichiti baba vasina basa, ikaisa musikana waholiday ex-girlfriend yaholiday arwadziwa holiday achindi